Wamwana chichane chao chekunyeba chakanzi Nice Boom chichichi chakazobudisa zvino yachinzi afa zvino hana kufa baba zvino aifanira kufa ari muchipatara ndo pandakafonerwa nehama dzake ndakanzi mambo yaikuno hakuna mira zvakanaka musikana adzimbikana ndo pandakasvika kumba kana zvino ndakasvika musikana ngabude muchipatara vaita zvokutomutizisa muchipatara ndobva auya ndasvika ndakamunamatisa almost pa 30 minutes vana vanga kutotanga kutotsukunyika because ngakati zi amadrip aitenga kutowedzera kutomuuraya aitenga kutowedzera moto. Makadi muri Zimbabwe tinogamuchirai pano pa Life Prime TV mune wenyu Love More Tungwarara. Muzora nhasi ndafamba ndikafamba ndichitsvaga chiremba wana ndichiona nyaya dzichitaurika pama streets esocial media dzine kuburikidza dzinosanganisira nyaya yaSunurai wekunaiza Boom akanga achirwara toziva kuti akadzimbikana nemiri panguva yapfuura so 2 weeks ago takazoona kuti mambo Mutizi vakamushanyira uyezve vachitipa update yekuenda kwakaita vakanamata nenyaya dzavaitaura. Saka nhasi ndodzandati ndisvike kuti tibva tangodziti bvu tibva tanyatsonzwisisa kuti nyaya yacho yanga ichifamba sei. Makadi yenyu mambo? Aiwa ndinofara lavhu zviri sese. Aiwa isusu tinofara isu tiripo zvedu kuriseko kumhepo kune muri Zimbabwe. Aiwa isi tinotamba isi tichifambira aiwa etika makuhwa akadzakawanda dzinobuda aiwa isi tichiri kusina madzinzwa ndodzati tichitoda idzodzo makozi edu munozononoka kudaira chete foni dzeshe baba dzinombodairika here busy yacho ana Zimbabwe vari kufona umwe achitenda umwe achida kuuya umwe achitaura zvavanenge vachitaura saka wana kutambura mukati kutambura mukati ngamukuzviona zvakaita panze zvinokunze zvegore zvinhu zvakaita sei zvakashata vanhu vari kurwara vamwe vari kubirwa vamwe vakabirwa kare kare vamwe vakavharwa vamwe vakuda kuchikwa hazvozvo vanhu vachavapere pana saka aiwa tinotonga kugamuchirayo kana mauya ndototi sori kama zita nguva makagara aiwa ndopati basa redu kumwe totoshedzwa tozoramba kutaurwa nesu zvatosi ndochibasa chacho. Alright, ameno makapona here for the first 2 weeks apa because nyaya yaSunurai ine yakandivhundutsa seko Svinurai wamwana chichane chao chekunyeba chakanzi Nice Boom chichichi chakazobudisa zvino yachinzi afa zvino hana kufa baba zvino aifanira kufa ari muchipatara ndo pandakafonerwa nehama dzake ndakanzi mambo yaikuno hakuna mira zvakanaka musikana adzimbikana ndo pandakasvika kumba kana zvino ndakasvika musikana ngabude muchipatara vaita zvokutomutizisa muchipatara ndobva auya ndasvika ndakamunamatisa almost pa 30 minutes vana vanga kutotanga kutotsukunyika because ngakati zi amadrip aitenga kutowedzera kutomuuraya aitenga kutowedzera moto zvakaoma isusu muri kuona kuzoona tauya isusu pane nyaya dzakawandisa dzinenge dzichitika pamhepo ipapapa vanhu vanenge vachiti ndinomboona mavidheos amunenge muripo nemamwe evamwe vakasiyana siyana mabhidhiri vanhu vari kuita sei vari kuacta vari kuita sei ndonyatsonzwisisa level of acting yekuti tinganzi Svinurai kurwara kwaita aisarwara imutaura tanga ari muchipatara ndizvandi ndochokwadi zvine zvakatobuda pachena zvina muchipatara zvine akarwara baba zvine akaita zvekurohwa nezvinhu achibva atodona vatotakura vatinoswa basa kuchipatara nevakomana vanoshanda navo hama dzake dzakazenge dzapinda dzauya kuchi because mutemo munhu akarwara anoendeswa kuchipatara saka dzakazoya kuchipatara dzaona kuti azoda chipatara zvoda mubatsiri saka ndo pandakabatsirawo Svinurai ndakatanga kubatsira kumanheru kwese ndakabva kokumusati kuma 11-12 ndibva nobatsira Svinurai ndidzoka pamba ndiko ndadzomuzukira futi makuseni
apa ndamusiyana tosiya kutodyawo chichi asi muchipatara agara 2 days asingasimudzana musoro ndamurapa 1 day manheru nekumuka kuseni ndopedzisa vaita zvakanaka. Zvidzidzo zvandakaitirwa nehama dzake Svinurai zvakandifadzawo zvandisingakwanisa hangu kuita pamhepo kuti handadziitira zvakati but dzinowana zvakaita seyo vano zvavakazondiitirawo ende asiri ega munhu andatanga kurapa ndarapa vanhu vakawanda asi zvimwe hatitaure plus vamwe vanenge vari vanhu vanenge vasingazivi kange zvakanyanya saka hazvina basa kuti unonzi mabasa tashanda basa akati nakati asi tine mabasa akawanda alapo atiriita sei atiri kuita nekuti ukada kuteedzera vanhu ufa wakavagona nekuti chinoita kuti vanhu vati zvinhu izvi ndezvekunyepa ndechekuti wakasangana nezvinhu zvekunyepa vanenge vasiri wrong. Vanhu vanonyepa varipo saka munhu kana akambonyeperwa pakutanga kashoma kuti azobhilieve kuti zvinhu izvi zvinoitika. Ndosaka muchiona vamwe vazhinji vaneyapana vachizopa matestimony dzachotanga kuti mambo pandakayapa mbori ndaisagutsikana dzangu zvaita sei zvichaita because ndenge ndaneta nekufamba. Saka vanhu vanoita nekufamba kumaprofita, vamwe vanoita nekufamba kun'anga, vamwe vanoita kufamba kana mafundisi, vamwe vanoita nekutsanya vachinamata asi shanduko yavari kuona hapana. Ndosaka muri kuona vanhu vasisina tariro. Manzvisa saka mwari wefeki kana kuti vana mwari wenhema wariko mukati umu vari kushanda navaprofita futi wenhema wasiri kubudisa chokwadi pachena waakuita kuti chokwadi chamwari chifukidzike nokuti nhema dzakatangira chokwadi dzinovhara chokwadi. Munhu akapindwa nenhema kuti azogutsikana kuti ndiyo chokwadi anonetsa. Ndosaka muchiona chiti munhu akapindwa nechokwadi kuti azopinde munhema munhu iye anonetsa kutendeudza. Saka munhu akabikika nekunyeberwa anogona kurarama asisina kutenga. Matsanangura wakanaka. Ndinoti munyatsoti patsanurira kuti munhu kana achinzi arohwa nezvinhu zvinenge zvichinyatsofamba sei because kune vanhu vanoita masizha, kune vanhu vanodonha vozonzi kuchipatara ishuga, iBP, istroke. Saka doti tinyatsonzi kuisisa imimi kana muchiti munhu arohwa nezvinhu zvinenge zvanyatsoitika chaizvo. Wakada kutarisa lavhu unoona kuti vazhinji vane shuga nevazhinji vane BP, vane matenda asinganzwisisike zvimwe zvinhu asi zvaMwari. Mwari wakaisa matenda panyika ariko, BP iriko, shuga iriko, kenza iriko, asi Sataniwo akashandisa yake strategy akaona kuti ndiroye munhu straight azviite ndakidza ndimugadzirire denda. Saka Satani ano vanhu vake vaanoshandisawo kuita mabasa avo emausiku kugadzira matenda. Kunonzi kuroya kugadzira munhu chinhu kana zvafanisa munhu poison kuroya. Saka vanhu vanoroya vanogadzira madenda, vanogadzira kuti BP anakuombera kana pakugwara munhu akafa ane BP kana aine shuga mumusha kana kutogadzira denda chero restroke nemakumbiriro avanoita kuvanhu vanenge vafa nematenda vachina makuva kwavo vachinokumbirira kana kutsvaga hembe munhu akafa kana munhu akastroka kana akafa aine BP vogadzira voita zvavanoita vachigadzira vanhu matenda. Saka nyaya yekurwa nezvinhu inyaya yekuti kune zvinonzi zvipotswa icho hachiurayi chinongogara pamunhu tseta ufambe unotanga kugamina so wakachitsika kana uchiiswa kararwa chichitofamba mumini mako muteve waroyi zvinhu. Pane nyanga dzinotumwa nevanhu nekuti inotofamba mumhepo asi hauione. Inenge yakasimbiswa nemweya wemunhu akafa. Munhu anokuuraya paanenge adira because pane nyanga dzakasiyana siyana, mishonga yechikore yakasiyana siyana. Vamwe vanoshandisa zviwanda zvemadhadha zvitaure. Munhu anongorwa achitobva atina mumbasaidhi katobva atodonha vatanga kutobuda furu. Makada kutarisa lavhu kumhuri yeZimbabwe kuna vanhu vazhinji kana vheni kwama dzako kuna vanhu vazhinji vakafa angorwara zvemusiwo kana zveusiku umwe chete obva atonzi dumbu referi richiri kupisa but maoko ese atonhora kana miri yako chiri kutodziya but hachafema kuchipatara manzi munhu aita sei atofa. Ende vamwe munhu ukada kuzonatsa kumutarisa zvakanaka vanotanga kutoti anowigwa achitochema musodzi. Manje munhu akafa nechema musodzi here kuroti munhu chete mweya. Saka imi mukana kutoviga munhu muchiti hakusisina
Hakusina munhu. Izvo munhu angofarwa chete mweya ndo vanhu kuti makasika naye panapa. Kana nyasha dzaMwari dzadururwa kana kuti vadzimi wake vazarura anogona kungopepura. Anongera sei? Ngopepura, right. Ngotopepura kutongozunguzika munotopepura. But ukaona anenge afawo. Ina handina basa nazvo lavhu kuti iwo wabva kune munhu akakuda kufa ukaenda atofa zvake uchimuburitsa uchimudzikisa mumota mako maafa. Uchimupinza munomu afa. Ozonzi afira panapa. Ini panapa chapanonzi pafira munhu panapa handisungwe because ndine zvese zvakakwana. Hapana chinhu chinotendera pamubatsiri womuno muZimbabwe pamutemo chandisina. Alright. Ambulance ndokwanisa kutoifonera kuti iuye pane tiri murwere asirias zvakanyanya. Because pane zvimwe zvandinoti achada chipatara izvi. Alright. Saka imimi mukubatsira kwamunoita mune zvinhu zvamunototi izvi zvasi zvepano izvoda chiremba wekuchipatara. Wakaona ndakuti zvauda chiremba nenda tanga ndadzinga mhepo. Munhu kana asingatara anofanira kutanga amuka asimudza musoro. Tozoti asisina mvura mumiri kuti tichimupewo mvura yekunwa inononoka kugara pai munyama. Saka tinoti uyu munhu chimhanyai naye kuchipatara aiswe ropa. Aiswe ropa kupi? Kuchipatara. Alright. Anzisa. Saka ndotarisa kuti uyu munhu asisina mvura. Takamudzinga mhepo yese. Zvokuti tichise munhu mvura ina handina madhiripi kai. Ndochita munhu achienda kuchipatara. Asi zvimwe zvese tokwanisa kugadzirisa kana munhu asisina ropa. Tokwanisa kumugadzirira mushonga tinomupa tonoti miri wake wati simbe but ngachimhanyaniswa madhiripi kupi kuchipatara. Nokuti kana tichishanda saka mushonga tichinzi traditional medical tiri zvipatara futi. Tiri maprivate futi anoshanda but isu tinonyanya kushanda tichibatsirana nezvimweyo akaipa. Nezveutano hwevanhu. Saka doctor anoshanda kurapa munhu asi haone zvimweyo akaita sei. Saka mushonga tichiti chipatara tinochikunda power because inini kunoku ndine power rekunzwisa kuti munhu akurwara nechinhu chakati. Doctor anoshandisa mushini wake akamunyeperwa zvatofarana munhu wakaita sei waakufa. Alright. Yeah. Tiri kunzwa nyaya dzakawandisa. Right. Ndaida kuti mumbondipawo comment because pane nyaya ikunetsa izvezvi. Ndofunga nyaya yekufa kwevana kuwadzana makainzwa. Vane kunzi vakafira mumota. Right. Pane zviri kubuda kuti hanzi pane maprofita vakaenda kudhuze ikoko. Zvikanzi vana venyu vatori vapenyu vari kudya sadza izvezvi. Asi baba vacho vachitori pasowe. Onzi mwana ndo pauri kufonera onzi aiwa vana wanikwa asi vakaita vakafa. Nyaya yekuitika kazhinji ndeyekuti waprofita vari mapano wazhinji wasisina mweya mutsvene waMwari wakushandisa experience nenyama nekufungidzira nempiri chete dzemazita awo akudhara nza madzoba ninge vanopiwa inopisa izvo chachuru chapinda chakapinda inyoka chaitozikanwa nza achuri chichainge chaimbopinda nyoka chakungosvikisa. Isusu dambo kutarenga secret muprofita kuti asimbe anosimba nekunamata, anosimba nemakoma, anosimba nekutsanya. Ndiye anonzi chi profita. Iyo lava anganzi muprofita anosingagona kutsanya kai. Muprofita ndokona vazhinji vagona kutsanya. Kana ng'anga chainotosimba nenge namapako ichinokuombera ikoko ngochiwana simba pana nosimba zvikomo zvinotambidzirana kuti mota inoziya. Unosangana nomwana ukaenda kugoma uri muprofita unosvika waprofita dzakonyaya odzwa nzi gadzisa pakati nyaya dzako dzifambe zvakaita sei zvakanaka. Saka vakomana vatina muno muHarare vakungozviti tiri maprofita vazhinji vacho asi havasina nguva yekuwanawo madziso avaida vamwe maprofita vanenge vaine ruzivo vachipiwa mazamunzi ashamwari kuti zvinhu zvifambe zvakanaka vanofanira kudai so chidai so. Saka ndonhaya ndiri kuona kuti yakaitika pamukomana kuti anenge achiona zvinhu zvekunyepa because vanenge vatadzira Mwari nevadzimu. Saka munhu kana wakuona mweya wakaipa uchida kukunyadzisa mwana ada kukunyadzisa nenyaya yekuti unenge wamutadzira anotokupa zvinhu uchitoona ndikuona chisero chiri apa ichi
but chaunenge uchiona manjewo chinenge chisiri unenge riri dish. Saka unosasha kuti kungomonata kuna chisiri dish but unongoita sei usachuka nje kuti vanhu vari kuwanikwa but yekuti yasadza iyi iyo unenge uchitoona sure but zvaunenge uchina zvinenge zvisiri izvo. Plus kana uri muprofita uona chinhu wobva wataura ndaona chakati vaunyarara. Saka nenyaya kuti akuda mbiri manje tinotanga kuwedzeredza zvokuti ndazoona chakati imwe aranogona ngakatongomba kuti vana vari kuwanika. Mazopange kubvunza mweya mutsvene kuti vana vachawanikwa vari vapenyu here kana vachawanikwa vakaita sei, obva atoti obvious kanza mweya Mwari atinodudza kuti vana vari kuwanika saka vanenge vatori vapenyu akutoti vari kudya sadza isamufaro. Nyaya haidanzwa zvimwe zvodataura chinhu chaunenge wapiwa pastage yaunenge waita sei pastage yaunenge wapiwa chinhu chawapiwa vachitira sezvachiri vaita sei vanyarara. Kana usina wapiwa chinhu pamunzi kuti unozodzoka imbobuda panze kuti mbadzoka imbogarai pasi vanosangana imboimbai kuti utanga wanisa kubvunza chii utanga wanisa kubvunza mweya. Alright. Ndada kubvunza iyi ndo nyaya yekupedzisira yandanga ndinayo. Makambotaura chiprofita before accident yamuna Seke Road yaikura vanhu 17 yayi mataura mukati kune mweya wasimuka wemaaccidents chichichi but takazoona mumashure maprofita n'anga vachienda muna Seke Road maya vachiita zvavanoita maPentecostal church handitika tikaona mainda D madzimai vachinamata vachiita sei but tiri kuona kuti maaccidents aya haasi kupera. Mamwe acho akuitika zvichinge zvidiki but haasi kupera. Nyaya inoitika baba ndeyekuti vanhu ngavarege kuda kutsvaga mvura varwa nenyota kana kuda kuzotsvaga mundo wekurima mvura yapedza kunaya. Munhu gara vakagadzirira kana mweya waMwari kana kuti vadzimu vakuudza kuti gadzirai apa panzvimbo iyi ngadzima accident garai magadzira accident isati dzaitika. Kwete vanhu ava takatodza takati taona maaccident aitika but kuitika kwachaitika ropa richadeuka richatanga kudedza futi chii richatanga kudedza rimwe ropa. Saka kumira kwamaaccidents kuchanetsa. Takati vanhu ngatibatanei tiite chisungo chimwe chete. Vana veZimbabwe ngatinamate asi vanhu vanozvitora serious. Wasanga serious amwe akuzinata kwakutidedza kuti mambo nemakataura nyaya dzakiitika but nyaya iyi pairi ikutoda kuti tigadzise nemuti watiri kuigadzisa nawo pamwe chete nevakuru ine muti wogadzwa kuitwa sei kwairi kuitwa kuti maaccident amire nekuti zvimwe zvaakuda wadzimu wenyika kuti vange vachipindira nekuti pane pamwe isu tine mudzimu inokosora patinenge tapererawo pakuda mudzimu inohotsira. Saka mudzimu yatinopira isiyana nehanda ndakaguyana nyakasikana yese kana yanya kusvibiswa istereki mapako makuru akakosha ane ukoswa aiendwa nematateguru edu isusu akusaremekedzwa. Dzimwe dzimba dzakavakwa nevakuru vedu isusu dzine uremu dzaakusakosheswa. Zvinokonzeresa futi kuti pasi watsamwe. Madziva makuru akaita sana mazoe anoera aya semazoe dam nemamwe madhamu anoera haafaniri kuitwa zvimwe zvinhu zvanenge achiitwa zvokuti anoisirwa maloji mudhuze udzandaura anoisirwa mapamba imomo zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitwa madhamu yawo achina manjuzi achiti ndakaromba mushonga wachingonokanda imomo mumishonga yawo. Maprofita achina imomo nevanhu vachinonyika vanhu vavo imomo vachiita zvanenge vachiita. Vamwe vakadzi vanenge vakasviba aine ropa haapinde mumvura kunokumbirirwa. Zvinhu zvesimbi zvingava zviri zvinhu zvemunhu akafa zvakadii hazvipinde mumvura kunozorodzera mumvura dzinoita zvinhu zvakakosha kudaro zvinoiswa mumasango. Saka vapfana vamazuva ano vakaita sesu tiri kukosora tichira nendimi dzedu dzatinotrena tiri pasi pemugwavha hadzishande zvinhu izvozvo zviravhu ndokutaurira chokwadi hazvishande kuti tinoziva isu tisingazive tichitora chivanhu tichiti chachedu tisingazive mupanda wechivanhu. Saka uchiona kuine maorganization ezinipa ezinata eTMPC zvose izvi basa razvo nderekudzidzisa vanhu kuti chivanhu chinoenda nekuku. Ndosaka chinzi muprofita n'anga unofanira kugara uine chibepa. Kunotoitwa meeting inoitwa
every week kana kuti every month yekuzivisa vanhu chivanhu chedu. Kuti chivanhu chedu chinofamba chakadai, chivanhu chedu chinofamba chakadai, chivanhu chedu chinofamba chakadai. Saka muri kuona vamwe vanhu vachiri vakurukwa mumusoro. Vamwe vane marasta emudzimu vanaona vakumaturikidza kuti vakumapesesa, vakumagadzira, vakumapenda. Azvida hanzwa. Rasta remudzimu haritokamurwa harizo remushonga. Rasta remudzimu rinokura rega, bvudzi rinongomonana rega, unangove kunokrashwa rasta reri. Kuona zvinosa zvakira. Wakugadzira rasta ndiri remudzimu. Obva waenda pavanogara pasi vachirigadzira so. Rasta remudzimu haribatwe nemunhu wese, because unobatwa rasta remudzimu nemunhu abva akaita upombwe. Munhu ane rasta remudzimu haana nguva yekuita bonde nemukadzi mazuva ese. That's why uchiona mbavha dzinoba chaidzo dzakatrena dzinoziva zvechivanhu dzinoba nechipo kana nemashave. Kana muswa anenge achienda kunoziva kuti nhasi ndiri kunoba kwakati haarari nemukadzi. Auziziva? Kana nesu muswa tinotoziva kutoti nhasi tikienda kumapako kana kumakomano totobuda mudzimba dzedu kana kutorara muspeya tichichengetedza iyo isikireti nekusingaperi. Kana munhu akadaenda kunotena mombe mukono uyo kuti uite dhonza haasangani nemudzimai inofa kana nguva usingazviziva. Saka bonde rinosvibisa. Harevi kuti waita nemukadzi wako here kana kuti waita negirlfriend, asi kana waita zvinhu zvakakosha hazvidi bonde. Zvimwe ndo zvinopa munyama. Wanzisa? Saka nesuwo tinotoziva kuti iyi nguva yatakusvika yanga kuti tada kumbonopirawo madzimu edu kumahacha, tada kumbononamatawo, tada kumbodai so. Zvimwe zvinhu tinenge takuita kurota patinenge tada kupesa kana totodza munhu kuti uya nezvinhu zvako zvese tinazvo kumvura. Takarara bva tatorota tichinzi no haikona kuenda kumvura, enda nazvo kuchi, enda nazvo kubako. Nekuti pane pamwe pokuti munhu unenge usingazivi unosvika paextend yekupererwa kuti ndoita sei. Panguva yaunorara vadzimu vanofanira kukurotesa, kana Mwari anofanira kukurotesa kuti apa rege kudai apa dai so. Ndosaka uri kuona dzimwe n'anga kana maprofita vari kuzofira mapako, unotori kupinda mapako asingapindwe nemunhu aita chivi. Saka uchiona nokumasoyo wazotaura kuti kana uri musechina haurari nemukadzi kana kuti nemurume, waizviitirei? Ndo nyaya yacho. Zvinosvibisa. Bonde ragara richisvibisa kumadhiri akanaka. Saka ndotodza pemhuri yeZimbabwe kuti kana une dhiri rakajeka rauda kupinda, kana zvidza kuti nhasi uda kupinda pamaini pasa, tsanya bonde. Kana mubhaibheri zvirimo 1 kuti musati madya Pasika tangai marindira mazuva 7 days dzamunorindira, mazuva 9. Kana kuti wanotanga wadya wozorindira, uchimidzi ropa rako rinenge risina usiriri. Unonzi ndatinonzi iwe bonde iwe. Maita basi. Even akawa munhu waMwari haatenderi kuita bonde pese pese. Vakadzi vakarorwa nevanhu vanonamata navaprofita vanofanira kuzvinzwisisa. Asi ukaona upombwe anoita hake munhu achipota achizvibata achitya Mwari, achiremekedza Mwari, achiedza kuona Satani, but hatizvikurudzire zvese kuvanhu vanotya Mwari. Matsanangura kwakanaka. Muri Zimbabwe muri kunzwa kutsanangura kuri kuita Mambo Mutize vachitsanangura nyaya dzakasiyana-siyana dziri kubata upenyu hwedu. Zvinhu zvikuitika muZimbabwe tangoti tivatsvage, munongoziva kuti isi teida kungodzifambira dzobva dzati bvu dzobuda pachena. Nyaya dziri kuitika dzakasiyana-siyana kusanganisira nyaya dzemaaccidents dzavanga vakataura, nyaya yekumukirana, kuurayana, zvisanganisira nenyaya yaSisvinhurai. Saka tawana mukana wekuti tese titaure nawo. Sunungukai kutiudza pfungwa dzenyu mucomment section. Kana mune mibvunzo
aiwa munotibvunza mibvunzo iyoyo tine tichiona kuti toita sei kuti mibvunzo iyi anzwe kana zvichiita tinge tichidzoka kuna Mambo Mutize vachikupindurai mibvunzo yenyu. Tinoti bye bye.